mwana we the former president aiwa nyika yeZimbabwe vaRobert Gabriel Mugabe anonzi Chatunga Mugabe auya achizovhura hombe manje. Munoziva kuti aiwa last week musi wa11 nemusi wa12 takaona kuti aiwa vakomana vakanga vaenda aiwa kunyika yeZambia vachino protesta panhau ye-anti-chairmanship yeZimbabwe achiti Idi mnangagwa akwanisi kutora uchairmanship. Taona kuti Chatunga Mugabe ane achikomenda pamusoro penhau yevakomana vakaenda kusapinda mashoko ayanyora muzara nhasi ndobva subscribe like otina on the bell icon. Anoposta a well finished road iri munyika yeZimbabwe, I think kuMount Hamped, noti ndokuri kuitwa kugadzirwa kweroad resurfacing and maintaining roads. Anika over poster picture ndobanyora achiti they don't want Zimbabwe like this but they can't do anything to stop ED. Never. Zimbabwe will be the SADC chair from this August. My Zimbabwe, my pride. Turikuona kuti aiwa toona Chatunga Mugabe ari kuchiti vakomana vari kuita zvekuda kuopoza mutungamiri wenyika, vari kuita zvinhu siriri zvinoda kuti this is our country, this is our pride. Anotaura mashoko kuti aiwa vanhu vese vari kuita against Idi mnangagwa havasi kuda this development. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau inotagwa panapa naChatunga Mugabe. At the same time turikuona kuti Hupo Chigono ndiye wari kuiona nenhau dzake dzemassive corruption achiti aiwa corruption inoitika munyika yeZimbabwe iri kungobenefita vanhu vari kumusoro but vanhu vari kuma remote areas vari kunyasa kusakamba to this corruption. Noda kuti vari kutambura zvingamboiti nda kuti havazokwanisa kuona mukana wekuti vanyasa kureceiva zviri kuwana vamwe ava vari kumusoro. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu, subscribe, kulike, turn on the bell icon.